wayo pamusoro chairman weHarare secretary pamusoro chita chese chiri pano ndochiti pamusoro vachiorganizira program ino ana sister Vimbai netimu yenyu. Nyaya yatiri nayo pano nhasi inyaya big asi inyaya inotidadisa seyouth assembly. Sekunzwa kwamaita ndokunganhoroondo yekuzvarwa kwechinhu ichi mainzwa kureva kwayo nepayatangira. Isusu seyouth assembly tichinzwa kuronga pamba kwauyiwa nagona nasister V, takati aiwa ichi ndo chirongwa chakanaka nekuti chirongwa chinondokavha gap ratadzwa nenyika, chirongwa chinotadzwa gap ratadzwa nehurumende iripo. Hurumende iripo inofanira kunge ichikwanisa kuita take care of its own children. Madhenja yataita ndeyekuti hurumende yatinayo iko zvino is failing to take care of macitizens ayo nekuda kweekonomi, nekuda kweudyiri kwavanawo. So tikuona kuti vanhu vakawanda vari kusara vasina chavanogona kunge vachibuda nacho. Iko zvino izvi inguva yeChristmas, vana vakawanda vemuZimbabwe havasi kukwanisa kuenjoya Christmas nekuti havana chavanacho. So tikusongana panguva yakaipa, tikusongana panguva isinganakidzi sekutaura kwakaitwa napresident. Inguva yekisimusi asi chiripo hapana nekuti ikonomi yaurayiwa, chiripo hapana nekuti hurumende yeZANU-PF iri kutadza iyo kugadzirisa ikonomi kuti vana veZimbabwe vange vachirarama zvakanaka. Asi pano apa tine a second layer yevictimization yatinayo. Tautaura kutanga kuti tiri kuvictimizwa semaZimbabwe nehurumende iri kutadza kugadzira ikonomi, but panapa tine a generation or a second level yevictimization yatiri kusongana nayo yevanhu vari kushungurudzwa kana vanhu vakashungurudzwa nekuda kwekuti chete vanobhiliva kuti MDC inofanira kupiwa mukana wekutungamira nyika ino. Tine vanhu vakarasikirwa noupenyu, tine vanhu vari kumajere right now. Kutaura kwatiri kuita tina CC Von last nakansela tungamirai, mhosva yavo chete ndeyekuti vanoraramirei muMDC. Mhosva yavo chete ndeyekuti chisuviro chavo ndechekuti vatsvangirai vange vachienda kuState House. So kana ukaona kuti nyika yese zvinhu hazvisi kufamba, ozoendazve pane imwe level yekuti muri kukanganiswa oro muri kumbunyikidzwa nekuda kwekuti munongobhiliva kuti MDC inofanira kutonga zvinhu zvinenge zvakaoma. So initiative inoyi inobatsiridza pawelfare yevanhu vane mhuri dzakasiyiwa kana yevanhu vasingachakwanisi kurarama vega vachizviitira zvinhu zvavaigona kunge vachiita kune day to day basis nekuda kwekuti vanenge vakashungurudzwa nehurumende yeZANU. So initiative yakatorwa nemayouth kuti ngatimboedzai. Hatisi kuti taakuita nyika yese, hatisi kuti taakuitira munhu wese, asi yatiri kuita isymbolism yekuti izvi ndo zvinofanira kunge zvichiitika munyika inenge ichitungamirwa zvakanaka. Kuti kana iri nguva yekisimusi mumwe nemumwe anofanira kunge achikwanisa kuti ari pamba pake achidya nemhuri yake akasununguka. Asi tiri kuona kuti hurumende yeZANU yakatibvarisa Christmas, hurumende yeZANU yakatibvarisa kuziva kuti zvinhu zvinonaka zvinoitwa, zvinhu zvinotapira sei mumiromo yedu nematumbu edu.